Good things. Boniface. 30? No, 43, right? 42. Yeah, guys. Thank you very much. Whoa. Don't worry, don't worry. I love it. I totally love it. Last time, quite peace was quite choked. Like a dish. Taba uko kwesa mbona uko kufungaira kumiri uko kumiri kufungaira ndo pataba ngazi akaenda kutsela anestandi Aneta izvezvi zvikabuda mumafosi anota kunonzi kupuwa tiwati kunogezwa munyama kuti zviripo seri kuyerera ende kunozoenda kumapopo makwatabva zasi uko patinenge chiyerera zvayo lola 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 lola. Good things. Boniface. Come. I can see you love one thing. Pictures and short video. Face. 30? No, 43, right? 42. Yeah, guys. Thank you very much. Whoa. Don't worry, don't worry. I love it. I totally love it. It's so. Una what thought. Aneka kukashiri katori pamusoro iwe kani kunodzokeka ro handi mawatogs guys paazambezi apo paazambezi bwana one tumani yuto tumai mongis ndo tupi which ones izhere On the right side. so ndo inonzi mongis iwe guys every nature mongis tudiki tusinayekera kuti chenjira kubuda mushure kazi jineshona inayo munguzi
Una zina muswe. Ndogona kupa video. Picture. Oh, studiki tatu kuda kuti tupase tu. Tupiko. Itwa Mungu. Oh, Yesu. Kuti kuitwa ko. Tatwina. Ndo zuma. Nezo nizo guys. Chozi Mungu. Koro wanyoka kacho chichi. Ni apa tawana nature boo apa. Munguzi. Tasambozoona zvimunguzi zvatoenda. Somewhere green is beautiful. Now. Ona. Kudzingira ningi. Aitwa tu Mungu. Kutodzinga utwi. Kamwe. Side dinero sokubuda zvakanaka. Yeah. Akaramba ichifamba rikona iri kunyaza. Shamwari, ndobva ndahwa kuti amen. Asi ndio honho yacho kare. Okay. Saka dzonzi chizitara dzodzi. Asina kudu. Handisivi. Kanzi machini. Kozvimunguzi zvacho izvo. Zvituku zvinezvo. Zvituku. Zvakasiyana zvataona kwacho. Ayamatia. Totiza ndondopfe. Kuma zebra nayo. Last time patakaya kuna there were so many zebras. Where are they today? Regazhinzi iyo hotela iyo. Yeah, itongere mudondo mwari. Iri yakafanana yakatevedzerwa Azambezi iri murifu. But yakukwanisa kuposta.